vari kutaura zvavasingazive pamusoro pangu seko musinganamene mazita enyu muchidara hangu ngatidhambirise zvakanaka enga muri vamwe vangu handina godena hanzi zifes mazono iri kupi mazono iri kurarama nezvipi handina godena ndina vandinovenga nemunhu handinadakasaka alright yotingana sina godoka imbo wave something like this munhu wese wave something everybody over this Simplest. Whoa, energy. Bawadari kawa conference arusha. Ona marume vese vari kushamba. Macha moyo, macha sakushi. Everybody is over there so.